Marari Mbasiro. Marari Mbasiro. Ndakamhangara nyaya iri kunetsa mumusha ndinozi Patrick Mutasa. Ndini ndakamhangara nyaya yetiri kunetsana mumusha. Nyaya iyi yakasiya yataurwa nemufi. Mufi akati achirwara aitaura kuti pane munhu akamira paso ari kundirinda, ndikuona hangadzi dzangu nanani, asi pane munhu akamira pato. Saka zvadaro musi wakabva maikuru namainini, isusu vana baba vedu vose wakashayika. Saka vana baba vedu vanga vari vatatu. Saka uyo wechitatu yakufa ndiye mudiki wakataura kuna maikuru kuti maikuru, zvamunoona ndiri kuSouth Africa tiine mashamwari edu tatiri papati, tiri papati ipapo tese tatine mabanga edu. Inini ndikabvutirwa banga rangu neshamwari yangu ichibva yabaya munhu achibva afa. Adaro saizvozvo zvakabva zvadini, musi wachoyo ndowakabvisha asati adini abvutwa nanamai kuti zvakambomira sei kana isusu tisati tazvipo. Right, zvasiya ataura izvi isusu hatina kuzvirwa. Takaenda koiga munhu, tikapedza kuiga munhu manheru tikadaidzwa ndiwana mai nevamwe vese, kwanzi uyai iwewe, mbatya dzadziri kukwewa mangwana, kwanzi iwewe ndiwe wachi mutungamiri wemhuri nokuti ndiwe mukomana mukuru. Inini ndiyo zvechokwadi ndiri mukomana mukuru asasa. Saka zvadaro takapedza kugwa nhumbi dzagweyiwa dzapedzwa, manheru achoyo ndipo pakadaidzwa futi nanambuya nanamai. Ndo patakataurirwa nyaya iyi kuti baba wakashaisha maoko kuSouth Africa neshamwari dzake. Saka zvadaro wanambuya wakasiya wati chifambai muone kuti chii chiri kunei, ngezvechokwadi. Takambofamba semhuri, asi zvakazosvika pakuti takapatsanuro. Mumba mainini wakatanga kuti handidi kuona vanhu mumba mangu. Adaro right, vanhu vese wakabva washaya kuti toenda muimba yangu. Tadaro izvozvo vamwe wakati isusu tinonamata hatifambi, vamwe wakuti zvakadai hatifambi. Saka kuti ndifambe ndikafamba ndiri ndega semunhu mukuru ndinozi muririke. Saka ndiro zvandiri kukumbirisa kuti inini mumba medu chaimo mababa vangu mapera, tikati wakomana ngatifambe, uyu unoti ndiri kunamata, uyu unoti ndiri kunamata. Vamwe vari kufamba wedzimwe dzimba, vari kuenda urwere hwausi kupera, vana havasi kugadzikana muvarume. Saka zvese izvozvo zviri kunangana nini. Saka ndinoti inini ndauya kuno kuti bambo munotibatsirawo sei kuti titaurirane, nokuti kuti ndifambe kana kufamba nevamwe vese dzimwe dzimba idzi mumba medu macho musina kunaka, ndiri kufuratira bakatwa. Atenda ole sanya yenyu mimbileni nyaya ibe ngoti mafilmu mimba za ruga ngofamba. Yes, ndizvo in the reason ili nyaya kuti tiriwe chechi. Yes, ndo reason jete.
yonguti rechechi kukuchechi kwacho kuri kungofamba kufambwe rechechi Atizi. Kuchechi akufambwe. Andizi mambo. Ichechi ipi? Roma. Roma. Umwacho wakati wakarupinda France. Israel. Alright, it's okay. Kare ni basi. Waruta wasipasa na. Sungai. Pamusoro imamu ndozo akile limutatu. Nyedu njini sakana bangeuti. Yuta wandimu magari. Of course yes. Kutanga pakafa baoni utauro yeyo andite. Wakati ngatifana ndite. Ini vanda taura ngati ndakabva ucheshuko ndasekezwa bhani rofu. Mukadzanga afika info. Ini kuchechi kwangu ndandibvumiri kwenda kundobvunzira kana kuita sei zvemunhu apa. Andite wakavhumira nazvo wakafamba shuwa wega ndakavataura ndikati kana mafamba kana mazwa zviro zvirikubata inini uye mundibate inini anditi asi wakafamba 337 hatisitori 37 dzacho pana baba yatosimudza yumba yebheni iri panapa wakwamaikuru yekwamaini hapana papanapa wafamba udaro shwaidi wakafamba wakazouya paumba andite paumba pamaikuru mayotisisi ndio pamaikuru baba pamukuru wasvika paumba payapa wakadeza maprofita awo wakadeza maprofita awo wese ezefemiri yekumba kwedu yekwamainini wati 3 wakasvika wakapinda mumba mamaiyo anditeri ndiye pamaikuru avo wapinda imomo wakatanga kuisana matare awo ini handimune mukadzi wangu ndakundandautauti ini handiri vangu zvekupinda mumatare yawaprofiti nenezvese right wapinda mumatare muyongo messenger of court yemakatuma dai anga ari padhuze kana toziva pamba pangu ini ngepanapa hani padhova kutoti fure padhova ndo pamhaiyo ndikogasana namhaiyo padhuze ndo panapa neapa wapinda mumatare awo zvinotaurwa zvese ndanditoriuzwa mundarara handitei mukoma wakabvunzwa nemuprofiti kuti right umbenye yakakwana here handite wakataura zvawataura shoti hatina kukwanaba asi umwe ari kuharari umwe aramba mushando urapo wewaramba kuti handidini handifambiba handite asi icho ndakazwa chakapindurwa ngemuprofiti mumba imomo ndikutozvizwa muprofiti anodaidzira akataura kuti baba icho ndakutaura ngechekuti mungangotaura zvemutauro izvozvo asi mungogona kunga muri makatoshata iye akadini iye akanyarara ake ari kumba kwake zvikanzi namukoma wakasimuka direct mumba imomo wakataura kuti kana samusharukukira danga rake remombe inenge yasara kunze kwedanga kana ikanyonge shumba munei nayo handiti ndiwo mukoma wataura ndikati saka iwo ruti inini ndichiyonge shumba ndadini inini naina problem rese izwe pamo ndikutaurira makanyepera vanhu tamu mudare asi mudare maamuri bosi kana muri tichaura zvakataurwa mudare maamuri asi mamuri seri kuimba saka chizwa ipapo mama karara mudare mbaizwaika mama karara mumba mamenyu handii saka mauya mudare munomba hamaifanira kumbotitaura nezvenyaya zvakaitika mudare bosi mama karara ndudaro sei baba mirai ngati hamaifanira kumbotitaura nezvakaitika mudare bosi mama karara maamuri kumba kwenyu ivi nyakudai makazwa zvakafanira kuti hamuna icho makazwa because kutouya kudare kuno muchititaura kuti mudare mamuri kunzi zvakati mombe kokera mombe yakaisiwa hiwa neshupa nei nechii zvese makutogumbuka ndizvo zvikudare zvofanira kuti muriko kudare asi manyepera vanhu kuti hamuko ndiwo vanhu vana chipota nemadziro vautorwa kuti makazwa makafanana nechipota nemadziro kuti hamuko mukati asi muri mukati kunze muri mukati kunze ndo zvamakaita bangwiri saka inoti kuti kana muri munhu ari zveiswa kuti muri muchokwadi handisi kuti hamuzvidi zvekubvunzira nechii don't talk about izvozvo imi maifanira kunge mangosunga chiri mungotaura kuti ini mabuka ini zvekubvunzira nechii handidi although makaita ini mazwira maakuzviziva for your own protection or whatever because kana makutoshatira izvo zvakirisi mukoma wenyu saka tamungokutorai semunhu angari mumudare ndotopedze
kana muda unapokondia ninya it means akutora ise munhu akari muda ini handisingori mumuda saka ndakamusi musatauri nezvedaro alright ndanyara because mukatarisa mutemo unoti wamuri Rwanda nawo freedom of worship ndio wamuri Rwanda nawo saka ichaita freedom of worship here kana imi muri kutora zvinhu zviri outside your worship makuzvipinza futi muchechi meni and it destroys the whole essence the freedom that you are talking about. Because I'm going to tell you, ndakanomira kuserva ndazvika zvizvo mamutaura aiwa isu utakudaidza ukaramba wanga uchaenda kuseri kwegwinzi kodii wanga uda kuzvima wanga udei ndima ataura mazutanyira mega pamo ini chandotaura pamo ndechekuti Zayoja is an indigenous church yakafomwa nean indigenous leader. That is Zayoja is an indigenous church yakafomwa nean indigenous peasants. Kwanu kwangarura kwazwa kungaume kuchipingo and tobekapo AFM and AFM is also an indigenous yakatangwa nean indigenous person. So you cannot separate indigenous issues with this church. Wangano wakafaka mabhendiria kumethodist wamuri kuona kuziya nawo mazambezi nemalayo aswari wabvuni wangana udaidzwa nemutupo anamba matichi shumba ndizvo AFM kune shumba kuFM kuna mwari chete kana mautora nezvechechi kana mautora nezvechumba mubhaibheri mautora nezvecherubhimi kana mutora nezvecherubhimi kana mutora nezvejudha you're talking of the lion of Judah you are chii ichocho chinonzi the lion of Judah mubhaibheri chinonzi lion of Judah chii chii mutuku andisi saka kana mutora nechiri mubhaibheri tichitaura nechinhu chinonzi Judaism. What is Judaism? Judaism is a tradition. Saka muri kusiya yako iyoyo nikuda kutedza Judaism because Bible is all about Judaism. Bambo ndinorasika ndinoshamisika newanhu kuzi handishaiti ndakunamata uri kunamatei bhaibheri rinoti saka dzati kutongana zvoizvi ndedzei saka muchatongwa imi munyepera kubakangwana makatombi ndochitese chenyu chekutanga kuramba dzidza rako one day you need freedom of worship. One day you need right to what, right to what. One day as and in number of things very simple. Till Bible to tell the Israelites. Why are they called Israelites? Because of their tradition. It's because of their tradition. Yes. They behave like Israelites. And they follow the Israelite type of life. They don't follow Zimbabwean type of life. And sikutaura kuti isusu kutaura mubhaibheri nenyaya yachi yemaJudha anditi wanoziva chinzi maJudha is because of Judaism tradition yani yeah. Sei iwewe muZimbabwe wakutora tsika yeJudaism kuiita yako anditi because kandotora nenyaya yachi there is Islam, there is Christianity. And
Christianity ne-Islam are two different religions. And they believe nezvinhu zvarodi vakatosiyana. Because ndotsika yani inoenderana nechitendero chani chavo. Asi ndozvamofamba everyday muchimuka. Ndiri muRoma. Ndiri muwanzi muAnglican. What are you talking about? If you are calling yourself a Roman being, are you in Rome? Do what the Romans do. If you are in Rome, do what the Romans do. What if you are in Zimbabwe? What do you do? If you are in Zimbabwe, do what the Zimbabweans do. Kuti zvamuramba muchinetsa munonema muchihwanda nekutaura zvinhu zvisingadi zvisina izvo zvinokubatsira. Handiti kutsvaya kunzvenga. Handiti uri kunzvengei? Chekunzvenga pani apa warungu wada kupusa vakama. Murungu anokudzvinyira nechinhu chaunoziva chaakakufundisa iye ndo chanokudzvinyira. Murungu haambokudzvinyiri nechinhu chasina kufundisa. Usakaenda kubasa na 5 usapita kubasa na 8 chii chinoitika? Unonyora chii? Atizo akaunza izvo ndiani? Akaunza izvo ndiani? Iwe paunda kuchera hunza zvine nguva here? Paunda kuchera hunza zvine nguva here? Atizo iwewe ndo unoziva ega kuti mbewa dzinotanga kusenza kutanga kufamba nguva yakati. Handiti saka ini ndinofanira kuita kuteya nguva yakati. Pakunotarisa mari wacho kuti unoenda kuti midnight ekutarisa ndiwo unoenda zuva radii rabuda. Because unoziva kuti mari wanenge apedza chii basa. Chii ichocho itsika yedu. Handiti that's the type of life yatinoda sei yatiri kurarama. Usazvibvise mulife ichisa mune mulife. No, ini ndakambofunda mumwe murume ainzi ndiri patsamba Father Prosper akanditi rimwe zuva, because I'm so surprised with you guys. Kuraone, I'm so surprised. Ndikati indaunda, what is the problem? Because no, the problem is you forsake your own culture, you forsake your own tradition for ours. What do you know about our tradition? You know nothing about that. We envy your tradition. And you are busy envying ours, which is bad. Do you know, what is the reason why Mungu achimta kizi nembwa? Neshiri, pambape Mungu pesa. Pambape Mungu pesa pane shiri, pane kizi, pane mbwa, pane chi. Because no, to you, munonzi insecurity in the sign of love. Shiri nonge ashtamana zishira tipita, ashitasi ngati warungu wakumana warungu wanda shiri wakumana. Because no, it's not like that. Because kuchirungu isusu tinoshandisa imbwa neshiri nekitsi kuroya. Ndozvatoshandisa pakuroya. And the reason why usingaoni kuchona kitsi nembwa pamba pemurungu ikaunda. That's a counter move. Kuti kitsi akabvawo kunosvika paine umwe kitsi undoziva kuti muroyo wauya zvotodii zvotoshupa. Ukazotaura but iwe uri busy kuda izvozvo izvo. Ndikizoa chanopuwa mukaka iwe mushandi asingapuwe mukaka. Kana ndakura zvinhu zvokutaura. Tarisa pamaincidents atinawo ekurumwa kwavanhu nembwa kana kuurayiwa kwavanhu nembwa. Warunonyanya kurumwa nembwa chifa ndiwanani? Why? Musabatire zvinhu pamusoro baba. Endai muchikuwa bambo, bigai mahamba bambo, kuenda muchikuwa. Ndozvatutaura. Ndezvo ndosatoura kuti imi muri Noah ndisika, but iwe vari kuzviita. Wana bheri ava tiri kuenda bambo. Mese mapurazi. Ndoda kupa example baba. Mapurazi umu mune tsime dzinoiswa doro every year. Mune makomo ari kubikwa doro nevarungu vemapurazi vamukona vakazara wese aonai.
imi mwoenda kumira kumbere pano muchinyepelana kuti hakuna zvakadaro. Ivo varungu vari busy kuita zvenyu imimi. Ndozvavari kuita. Kuitira imimi. Imoti hakuna. Handisi kuforsa munhu. No, I'm not forcing anyone. I'm not forcing anyone. Asi ndiri kuti itai zvinoita kuti mugare zvakadii zvakanaka. Itai zvinoita kuti mudii mubatsirike. Ndozvandinoizwa zvinochete. Kuti musahwande kuseri, because kuhwanda kuseri hamunhu anokubatsira. Haubatsiriki. Because uyo achaenda, musaenda kuzoti kwende nguva iri muzoti baba. Iri pekuti imi maramba ndizvo. Uyo achaenda. Aenda wabva akubambuka. Zviri zvishwa zviriko. Asi zvatakwanisa kutokubatsira nazvo kutoti titozvibvise pauri newana wako. Tondozvisiya zviri loose mumhepo. Zvosangana nevedzinza uri wiki. Zvoendawo ivo. Mangwana munhu abatwa nechima kuti ndingichi muroi arorasira umwe chii. But mwari kudaidza ngatirase zvinhu zvibude mudzinza. Imi muruta sei? Dautaura nyaya idzi ndinonzi Beni Mutasi. Inini ndiri mwana waivo wana baba vangu Musa. Umwe wacho uri hapo. Kuda kuti dzokei pamashure pechana. Nyaya yangu inotanga pekuti kuzotuma ava wauye kuzotaura nyaya yavo kuno. Ndini nehanzvadzi dzangu dziri panapa dzimwe dzacho hadzipo nekuti dziri kuhanda. Nyaya yakaenda kuonesa ndeyekuti vana baba vedu havasi kuda kutaura chokwadi vari kuchiziva, asi kuti vari kupera iwo kufa wakaberekwa wari 8 wasara wari 4. Ndo dambudziko riripo. Ndosaka ndakapusha ava kuti endai munotaura zvikanzi ngatitange nechinhu chiri pamhene chiri kudini chiri kuonekwa chasekuru chakaitwa nasekuru. Iwo wega wari 4 ava havana kuchena bamama, havana kuchena ba ava wega wana baba vedu. Dai kwakuru kuzi mami nechimubatsiri anogona kutibatsira kutobuda panze otanga kuti haka uyu kuti haka uyu kuti haka uyu munozwa mapundu mama ndinokusanangura zvamunozwa pane vanhu vavari 4 murudzari kusanangura mama. Saka ndiloko kuti chikumbiro nekuti asara ari kutera mumashure mawo mukuru ndini kune wese wachanongedzani ini kuti mukoma mainyarirei muchinzwa kuti baba wedu anoita zvemusangano asi zvekumba profita ari kuramba. Wakaenda kopira doro kumasimike ava baba remusangano asi zvefemili mumba isusu wana wake ari kuramba. Unogona kutibatsira ndei tibatsirei mama, tibatsirei mama nekuti mukatisiya tiri kutofa ende ndiri kutochema. Inini ndini ndakandirimbori zvinenge zvakufamba kwataita tichiedza kuda kuona kuti mafiro akaita baba mumini vedu zvakatsarukana here kana kuti zvakaita sei. Saka tafamba kudaroka takachizoona kuti isisu neimwe family yedu yekwababa mumini tatadza kuita. Patatombofamba paari kutaura kuti takadaidza muprofita shuwa muprofita akauya asi vana vake takatina handiti mawana vana vake pese taifamba na iye nemukadzi wake ndongosinga tichifamba nesu asi vana vake vaiti hatisariba tinofamba nemi. Saka guwa raingobva kuchi vana vake futi. Saka inini chandirikuda kuti ticheme nacho vana vava ndechekuti isi tine vana ava vamuri kuona ava hatifaniri kuwasira dambudziko rakati isi tondoona baba vedu besi. Isi toda kusolva problem yaana baba vedu kuti vana varizoregere kusara vainongedzana kana kuita sei. Saka isi takati aiwa ngatimbotanga tabata imba yaBeni. Hatitoda kuti Beni ndiyo kusara ari baba vedu. Saka takanzi ngatimbotanga tabata imba yedu yacho titange tawirirana tachenesana tochipinda mune dzimwe dzimba. Saka mutini wangu akaramba ari kuramba. Saka kuramba kwake ndekuti isisu titoita sei nemunhu anenge achiramba isi toda kuti tigadzirisane tega vamuna vanyamunhu
ndibva tatadza kuwirirana. Saka kunze uko mukoma une panjere kuti achizobude kunze kuti ndini ndakasara ndiri baba wari kunze uko, chiuyai tigadzirise nyaya iyi. Toone kuti kana zvirikuda kuripwa zvoripwa, kana zvirikuda kudini zvoitwa. Tine way forward yekuti inini ndini ndakasara mukicheni yamhai ino, ndini ndirinoshandisa imba dzamhai. Saka tine problem yekuti ndikataurawo kana chinhu ivo havateeredzwa, vanototi nokuti ndiri mudiki. But mudiki wangu manyika ndeyekuti vana vedu ava tozowadii kana tasara tine dambudziko rakadaro, kusiya mhosva mumusha ichasara itakudzana nevanhu mashika. Inini ndinoitwa kuita mutasa, ndiri mwana kuna baba. Inini ndinonjirwa chinondinetsa. Pana vasisi wangu wese mafirst born nasisi wangu wese hapana ari mubaba izvi. Avarimba wacho hawana mwana. Wacho tora pakatoenda kundororwa vanobvira bata mwana. Mwana wake chete pa vana vese vana baba. Ndiye ega ane mwana ari first born. Vamwe vese havasi kubata mbereko. Vanoenda kundororwa vachidzoka pamba. Hapana ari kubata mbereko. Totokumbira kubatsira ipapo. Inini chemuna chandoda kuisa kuna na baba, musaona na baba wangu. Tine dambudziko 1 kutiona kukura zvandiri panapa. Ndofunga nawo I'm 33 years. Uyu nenda kasiyana nene zvuma 13 years. Asi baba wekawo izvezvi haasibva baba. Anoramira musango takambowashaya. Ndokuti upenyu hwavo kubva tichikura kutozoti anogara musango ende kusango wachanga ndiri kushanda hakuna chinoya kumbaba. Saka ndosaka vati wana baba imi michiendai isusu vana tomira toti kana pane zviripo zvakaitwa tizvizive nekuti isusu tiri nherere isina baba. Tiri 3 umwe ari kuharare musikana. Isu hatina dzimba tiri 2 tine hanza dzedu iyi wemba medu nababa wedu ako. Tiri 3 kudai tiri nherere isina baba. Kungogara baba wacho haagari pasi. Akatogara mumusha kurwara. Akauya wiki rinoiri aenda. Izvezvi tatine ise kuri kuwaka takangounganidza zvinhu tikati huyai tatofunga tatione 2 months angoti ndiri kuyamisa wakati ndokutoororama kwake ivava pakwari kwacho achaguma atoenda haana imwe mhuri iri kwari tisingazive kwavari vachitotiudza kuti kune mhuri here kana kuti hakuna nekuti vanoenda zotoshaya kutozoti varipi kutovatsvaga tikamboita 5 years tisingazivi toraramira kupi tozongoona wasvika. Saka tozoti ane imwe mhuri usataura iri kuvhima ishuba iri kuvhima. Pamusoro inini chinondinetsa ngechekuti mukoma ndinoita kacho zvinonzi tinovaaccusa asi asivaaccusa va maringe nezvavanoita anditei wakatidedza rimwe zuva mukoma akati iwe mwana wako wakambogara nambuya mati ndini kiveri mutasi akati mwana wako akambogarawo nambuya iweyo chii chambokuitika pamwana wako mwanasikana because wake moti wakagara nambuya uruzana mbereko uyu wakagara kuti nambuya uzana mbereko inonge ndakagarawo nambuya wacho iye sisi handidei titori padhuze zvingomusana handidei asi wakandibvunza kuti hapana zvakamboitwawo mwana wako ire ndimbuya ndikati napane chondoziva beni because zviri kutinesa ngezvekuti mufemiri medu munomu mafirstborn hasobereka pa asi wako mwana waenda kobereka saka ndozive nyweni napane chondoziva beni kazi oraiti zvakanaka asi ndada kudzoka handidei wari kuti kwazi toda kuziva kuti chii chiri kuitika wanemura kare kare panapa wataura kare kare kuti umbekwa baba munini pakafa baba munini last born yemubaba nababa wedu wataura kare kare panapa kuti wakasiya taura masoko ekuti ndakashasha maoko kuti kuSouth Africa handii ndo zvataura namukoma right wabva wafamba nemhuri dzacho dzedu handidei kusvika pakuti hawana kusvika pakuti engagement yekuwirirana pa because mamatobuda zvakawanda mukati imomo zvatokutaurika zvakawanda wakapedza almost about 6 months wesa muna mukoma hapana isika pamba pangu beni wekwamaini kwacho ikweyo 6 months akatoperawo futi ini ndakazi iwewe ngei waiwirirana nababa munini handidei ndikati inini baba inini ndaiwirirana naye ndekuti baba angasara ikanzi no iwe waiwirirana nababa iwe ndekuti waiziva secret yababa ndikati aiwa alright pakawakiwa gora baba akasiyata kuti mwanangu iyo yabuild handidei doti uzondiwakire guwa ndati wakaguwa riye taku iwe uriwakira mhondi sese guwa wataura ndikati aiwa ini ndinoita zvandakataura ndibaba ndakasana zvandau ndiye baba uripo handidei
Ndio pakazoita mandarawo esaya ekuita sei nekufamba nekuita sei. Asi inini ndokuhotara pamberi penyu mambo ngezvekuti bambo musatiende mberi mudzoka mashure. Kana muchibhilivha zvinenge zvataurwa nevafiki, bhilivhai wese, musaite selective. Kana makwanisa kuti baba akwanisa kuti muri bhilidha mozwa wakaguwa, guwa maakuwaka. Asi mwakazofa wakati ndakashaisha maoko South Africa pozogadzirisa nyaya. Sei musuda kugadzirisa nyaya? Murumanya. Munhu arikutaurwa ega, baba urikutaurwa ega uyu. Urikutaurwa zvekuti kwakaguwa nekuita seka, ndiye baba wacho weku-South Africa iyoyo. Ndiye urikutaurwa, handiti wana baba wenyu. Ndiye wacho weku-South Africa watirikutaura iyoyo. Ndiye kwekuenda ku-South Africa kwaizoita kuti zvawari kutaura iwawo, handiti. Asi point yangu munozwairi baba. Point yangu ndeyekuti uyu ataurirwawo zvaakataurirwa nemufi asati afa. Imi mukataurirwa zviyani? Zvamakataurirwa nemufi asati adii? Handiti. Ndopandiri kuti kana imi muchiita zvamakazi muite, uyu ngaadiwo futi ngaitewo. Anotaurwawo. Sei muda? Wakataurwa ndimaikuru ndiye akataurirwa. Kwete iye mukoma direct bwana. Ingaona wataura anotaurwa direct baini. Zvakataurwa namaikuru. Maikuru wachari. Hapana baba. Uriyo. Alright, so it's the same. Don't worry. Uriyo, maikuru uriyo, maini uriyo wateni. Berai. Tunaona ni Yesu alifuna ngori. Because nyenye akatokura darika zvomufunga. Murikuona kanyeka dii. But yes ya dii. My family is arikuma asipomagana. True. Ite kuti next Saturday mwe nesemagana. Utole pana. Tutokupa ichirembo. Baba asi panani kumbera se. Ndebe kuti ndoda kutsanangura yangu. Chinani kumbira ndechekuti munoona kuti family yekutanga wana sekuru wedu wakaberekwa vari 3. Baba wana baba wedu sekuru wedu sisi anozvisasta wangu anonzi Ben. Nemunina wao anonzi Oliver baba wana baba mnini wedu. Ne last born yao inonzi Thomas. Last born yao yemba mao inonzi Thomas ndo yakasiyana tsanangura kuti pana ndiri John shamwari yangu yakatora banga ndobva yabaya munhu bva. Anditika zvese zvaitika izvo zvataurwa wari kupira ava kuti ndiwe baba adini asara chitakura uta nemusewe akagadzirwa kauta kacho kemusewe nekatambuke rudzi abva apuwa uzvo zvikanzi chitina wana wese waende kupi kufamba newana ndo pakatanga kutobuda uyu akaramba ndakwenda kuchechi ndiyo yekutanga wechipiri anonzi Godhi Mutasa akaramba kandakunamata wechitatu John akati ndakunamata tobva tasara tiri vanhu vashoma vakasara takati iye yuyu neuyu newamwe wacho anonzi baba watanyara wekuimwe imba yechipiri wari kutobvuma wese ende wari kufambira nyaya yawo saka hondo yandandinayo inini semunhu muzukuru mukuru waBeni ndeyekuti ngatichenese imba yaBeni yacho first tisati taenda kodenha yekwani yekumamake yachoba ndo pane nyaya bazi sekuru nyaya indori pekuti uyu neuyu ngawapinde mumukaka wacheni yazopinda umba yaBeni yega kuti umba yaBeni yega imuta kuti chikonzero chabva kuumba yababa munini yatozozi umba yaBeni ngaichenese imi muri mataura mushoro nyaya panapa wataura kuzi baba munini wakati wakashaisa maoko andite imba yavo hapana pana. Point yamuta is a very valid point. And it's a very valid point. Why? It's because kana munhu akashasha maoko asiri mhuri yaBeni. Sei mhuri yaBeni uzinofana kuchenesa. Inoda kuchenesa chii? Muna zvizo kuti kana mhuri yaBeni iri kunzi mhuri yaBeni haimo mukati mechii nemhuri yakataurwa ndiyo yakadii ndiyo yakashasha maoko. Saka imi kana muri kuti mhuri yaBeni izvichenese inocheresa chii? Imi mhuri yakataurwa ndiyo yakashasha maoko muri kuiziva. Imimi unless kana munhu nditaura kuti mimi nyaya muri kuziva yamuda kuti divha yako ibude pachena maakutoshandisa nyaya yaBeni kuti nyaya yamuda itobude munyepera Beni. Aiwa tikapindura iripo here nyaya ino iyi nyaya yamuda kuti nhasi muda inini chandiri kuita ndechekuti ndini mukomana mukuru
ndini ndakapiwa uti ndini mumba medu macho tiri kuwirirana here nokuti inini kana tisi kuwirirana ba ndozvandiri kutaura baba chandiri kutaura baba ndechekuti mune here imwe nyaya iri sepanzvigomune ayo hamuna. So there's no need for you vakunyaya ya Thomas andika mhuri yaThomas ndo Thomas ndiye akashasha maoko andika ndosati kana mhuri yaThomas ndiye akashasha maoko anditi makaingeje here mhuri yaThomas ine nyaya iyo takambofamba tese tukazosvika pana kuti wana mai ndo vakazoti inini zvenyaya iyi handisi kuda kuenzwa pamba pangu ndimi handichadi kuona munhu pamba pangu kana mukatouya pamba pangu ndokusungisai ndimai inini mai mukuru pana mai inini. Nyaya iyi yakataurwa murwere ari pabonde. Mai kuru auya komutsa baba achimutsa ndo pakati mai kuru uyai apa pabhedha ndikutaurirei zvakaitika. Ndo pakataurirwa ndiri kuSouth Africa ndakadini tiri papati ndakabvutirwa banga neumwe wangu. Nyaya yangu hainei kwese baikoni. Nyaya yangu iri kuti tsvagiridzo yamuda kuita umba mabheni ndei kuti yamuri kuda imi pachezvenyuchamirai bamba chamuri kuti imimi pachezvenyu mumhuri yani ndiyo yabheni kai chamuri kuti mimi mhuri yabheni chamusiri kuirana chii chamuri kuti mimi chiri nesara kuti timbone chiremba mirai kudhara taura ndiye mukuru ndiye une utano itai kuti paite kriye ipapa mambo tikufamba handitika ndikafamba inini ndinoenda muzviprofita ndichienda munhu asi tangai machenesana imi nokuti ukafamba nevanhu uri kufamba neimba yako musiri kuziwana kuti makachena mesei. Zvandiri kuramba inini kabamba zvandiri kuramba inini bambuka ndezvekuti ka munhu akaita nyaya yake muri kumuziva, muri kune nyaya muri kumuziva. Saka muprofita anogokuti tangaimba chenesana ini muda kuchenesana chii? Nyaya yati kutsvaga nechayo ikufa kwemunhu South Africa. Imi mumhuri menyu zvokufa kwemunhu South Africa zvipo handiti. Saka chamuda kuchenesana mumhuri menyu imi chii? Isisu kana zvakadaro mambo inini handisi kuzviramba kuti tifambe. Aizwai bambo chandiri kutaura bambo ini ndati bambo zviri nane musatwesitira nguva ba zviri nane pamusatwesitire chii nguva handiti. Imimi taurai kuti isusu mumhuri mabheni tine dambudziko revana vasiri kuroorwa, vana vasikuita vana vakaroorwa, vana vakadai mumhuri mari mabheni. Tadotiziwo kuti pachezvedu tisu mumhuri mabheni chiri kutinetsa chii? Ati musabatanidze nyaya yenyu iyi nenyaya yebanga kuSouth Africa. Ukaibatanidza nenyaya yekuti South Africa it becomes something else. Okay. Saka murudei komana ambotaurawo kuti vana bambo ava vari 4 kana ngazvomushi vazi vari 4 havana uchena bava vari kuti iye wacho yaruko ane zvake uye akamira ane zvake uye aruko ane zvake handizvo here mukomana zvavatauzvo zvatuda ucheneswa izvozvo vanhu pandimuramba kuti kana amutaura nenyaya yekuti wese havana baba wana uchena wakasvibiswa nenyaya ipi? Ndipane nyaya yakasvibisa ndeyekuSouth Africa here kana kuti pane imwe. Saka naisiri South Africa ndo zvavadaiwa vataura pana kuti isusu semhuri yabheni tine nyaya dzedu isusu dzedu dzatokufamba kuti titsvaga tichiona ndozvatoda tichienzana tozvitangirepo ndozvinopera kuti tichandipedzisa nguva tiri kuSouth Africa kuSouth Africa mamusiko mhuri yenyu haiko mutonotisire kuSouth Africa ende family yacho South Africa iko inonangirwa iyo itetere nyaya saka imuda kucheneswa chii baba
chamuda kufemerwa chii chamuda kufemwa ipo papa chii panyaya South Africa yemuzi yemudwa ani imi mitauro ichokwadi bambuka nyaya pana mamambuka tafamba warume watatu vauruzwa wakapikata wakambinga ndizvo zvinotigadzisa atika isu tochiti makadaiwoka hazvine nedzimwe chii atika chibudai panze amoenda pana gogochera apo atika mosvika muona gogochera wamukudi ukufema asingadi unogara kumhiri kune mutumbo asi achizwa zvekuti waona gogochera nyaya zvaidi kana uruda kupinda kana asikadi wenda kugara asi achizwa andizvo saka idai pana gogochera vaona wabheni mupedzi nyaya iyi